Tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva ro27 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Kwabulikama mumasoko abva kumanika post achireketa iwo kuti kuno mumwe mubvana ano makore 13 anonzi Violet Mushati akatsakatisiwa kukirawa yekuokwaMarange zuva ro19 mwedzi wakakungurwa tabvayu. Zvinotorwadza kuti palibe zvimwe zvareketiwa kana kuti zvimwe zviri kuzikana kuti zvakanyatsotekera sei, asi tiri kuimba kuti mapurisa akutoita zvokuisana nhau iyi kuti pokare wabudise pachena zvakagweitika. Izvezvi tichakandomirira kuti timbwe zvimwe panhau yaMemory Machaya kana kuti Ana Machaya kuti zvii zvakanyatsa kuitika. Tichakandomirira, tiri kuimba kuti mapurisa ayo ari kuita tuzvinhu ipapa. Wamonzora anobatora idi waita zvawo kudichiwa nomari yonyika apo wapuhwa mamiliyoni omari yomunyika 50 anopfumbamwe nezviuru 440. Izvi zvatowafadza nokuti mari kwai yagouya yakanangana nomapato, izvo zvichisanganisira mari yawakapuwa inoenderana nomavhoti awakawana mugore ra2018. Izvi itsika inogara itika zvokuti bato reZANU-PF kureketa kuno rapuwa mari inoita mamiliyoni 140 chaiwo omari yomunyika kubva muhomwe iyi. Iwo wamonzora wagoita musangano nowamwe wari kutoma mumapato ari kuita kuti MDC Alliance ndiyo inge iripo. Wagoti iwo izvozvi zvese zvavari kuita ndezvekunadzirira kuti paite kukurukura kunoitika pakati pehurumende newamwe wemapato anopikisa, sokureketa kwawo wamonzora kuti wachadaba zvokuhwisana nehurumende asi wada kuti wakurukure nayo kuti ireke zvairi kuita zvanenge zvakashata. Hino kuti zvichagopera sei, uku MDC Alliance yagobudisa ikati iribe basa nomari pabodzi po nokuti iri kuziva kuti wamonzora wapuwa mari nehurumende nzvimbo yekuti iwe MDC Alliance wagopuwe mari, asi ipapa wanhu ndo wachamirira hawo kuti wagoise mari dzawo wegani kubato reMDC Alliance. Zvicharamba zvakaringirwa kuti zvioneke kuti ndizvo chere zvichagoitika. KuZANU-PF kwaita mapato akanyanyanyanya ari kuita kuda kutsabvurana chaiko, zvokutoti ipapa kwai kuchinja kwavari kuita zvinhu mumapato awomo zviri kutoita kuti wamwe wade kunyirana chaiko. Kwai ipapa kudunhu roMashonaland yokumadoka zuva kwaita wamwe wagoda kana kunyirana makuno yano, zvakatozoita kuti warandutsiwe nowamwe. Idi mabi yangu, ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zviri kupera mushechere kana kuti zvichapera mukunyirana kwowamwe chaiko. Wana murairidzi wari pasi bato rawo roArtus wagoti iwo wari kuda kuti wambopiwe imwe nguva yokuti wanhadzire kuvhurwa kwezvikoro pokare. Waribe kufara nezvakareketiwa nehurumende kuti zvikoro zvavada kuvhurwa, saka heno kuti zvichatekaira zvinhu chere. Ticharamba takaringa nokuti iwawo wanomirira wana murairidzi wari kumativi akataramuka onyika nokumarurwa. Anawo vheti tagokunyepai kuti wakasungiwa wari wapfumbamwe waye kwai watakanhwa wabulitsiwa waribe kana kupuwa mhosva kumapurisako wotosaya kuti kohoko naye wanga wambosungihwei iwo waribe nomhosvayo. Izvi zvinondoratidza muitiro wehurumende wokuti wanodaba vanhu vanoreketa zvinhu zvinopokana nawo kana zvinhu zvinovatanika manyepo avanenge vari kuita. Heno mabi yangu kuti zvisvinhu cherezvi mukuonawo kwenyu. Kwai bhuku rawamunangagwari raita kutanika pachena manyepo ayawo wagoreketa kuti wakapotsa waurayiwa watongerwa kupfa mujeri nonyaya yekubhomba kwawanga wamboita. Izvi zviraburika mubhuku ri nokuti palibe kana chinhu. Heno kuti zvichazikana chere dzochokwadi nomanyepo idi zvinonetsa. Gore riya pokare takambonyepiwa kuti mai mujuru waribe kugwisa chikopokopo, aisu takura tichinyepiwa kuti mai mujuru wakambogwisa chikopokopo. Heno mabi yangu zvobatori kuti zvinonyatsotekaira sei. Mutumbi waGeorge Mastermind Shaya waradzikiwa kuWarren Hills Nyasi. Wodoves ndo waita zvese zvinodikana kuitaka nokuti ndo wakanzi waite nehurumende. Idi dai aramba akazorora murugare. Tiringedzo pasirese. Namibia kwai yagobhadhara bhiriyoni ribodzi nezviuru 600
omamiriyoni chaiwo omari yawomunamibiamo kuti wamise dhiri ranga raitika munyaya yokukweretiwa kwendege kubva kune imwe kambani yokuamerica nokambani yoair namibia. Hino kuti vanhu vachasara vachifara chere nonhau iyi kana kuti vanenge vakatsvomwa. Zanzibar kutanzania yagoti iyo iri kuda kuti vanhu vane mari vauye vabatsire kunadzirisa tumwe tutsuwa twavo kuti kuite zviri nani. Ipapa vari kuringira kuti kuchauya vanhu vanounza mari inopfuura kana mabhiriyoni 5 chaiwo mari yokuamerica. Ticharamba takaringa hedu kana vakazvikunda izvi. Nyika yoGambia yaramba kugotambira vanhu vari kubva Britain waya vari kubenhutsiwa. Kwaino nyika iyi tiri bepo kwawaisa isusu, saka benhukai nawo ikweyo. Hino kuti vachaitiwa sei vanhuwa, asi zvaakutovapa simba rokuti wabenhutsiwe Britain ko wagowanyepa kuti wanenge wari beku kugadzikana zvisvinu kunyika kwawoko kuti wabenhutsiwe. Ticharamba takaringa hedu kuti wanenge wachiisiwa sei. Dunhu reTigray riri kuramba richindoita manyongori chaiwo kureketa kuno mumasangano anomirira vanhu neanobatsira vanhu ari kureketa kuti mamiriro aita zvinhu kureketa kuno matsvinuba. Kwai ipapa zvizhinji zviri kuramba zvichindonetsa zvokutoti vanhu vazhinji vakureta kusaya zvokuita chaiko. Tinoemba kuti wakuru wehurumende yeEthiopia vachaita dhuri nani kuti zvireke kuramba zvakadando izvi. Munyaya yegumisira nyasi mese mandombwawo zvaitika nyasi, kwaitika nyakwa svinhu chaiyo kuArsenal apo yakwachamuhwa neManchester City nomagobhora anosvika 5 chaiwo. Idi zvakatooma zvatanda kuitikazvi. Wazhinji wadoka warundoti Ateta out. Tiri ipapo zvedu, aiwa tazorora. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.